Maona matomatoes Loi. Okay, chipikai, maiteni. Loi pese paunopinda pagedha apa uchibva kumashops ndinoona kuti paunoenda naodhi unenge usina kubata mwana ruoko. Harare yashata. Unonzwa kuti mwana awapurwa kana kuti iko kega kapoe. Bata mwana ruoko. Uri kumudzidzisa here sefiti? Uri kudzidzisa mwana wako sefiti here Loi? Odi uya pano. Uya pano. Odi, what is your name? Usati handizivi. Ndati what is your name? Odi unoziva zita rako. Zita rako ndiani? It's ordinance. Ordinance ani? Uchimudzidzisa nesene. How old are you? Muchidzokoresa kusika zvapinda musoro. How old are you? 5. Good. You are 5 years old. Iye zvino akatiza akavunzwa odi, where do you live? Mai vako varipi? Odi unoti, I am Ordinance. I'm 5 years old. My address, dzidzisa mwana sefiti. My address is 40 Tsuro Crescent, Zengeza 1, Chitungwiza, Harare, Zimbabwe, Africa.